my goodness, nasi tiri pano pamba pagogo muteka. I think you makambvaona last time ne muzukuru wavo uyu. Anonzani zviya? Aslaudo. Ndovatavinga. Saka isusu takava nenguva yakanaka tichigara muno mugokwe pari zvino ndakuti gwendo gwangu gwagurwa negurwe gwekute sei wekugara mugokwe. Asi takati kune vanhu vese vatikadhokumenta vaya 5 makeses edu plus 1 extra case. Yagogo vaya vanhu vazukuru vavo 8 vanogara navo. Tichavasiyirawo something hatingazongodi hatingazongovasiyi. Saka nhasi mubheke medu makanyakubata nehembe dzemwana uyu wamunoona ari apa. Sezvo gogo vaita zvidenge zvakavaomera. Saka pane vanhu vese vaibvisa-bvisa zvavaibvisa vaivai. Tikabva tangononga-nonga muzvinhu izvo tikati munhu une mwana pari zvino. Ane situation yekuti zvinogona kuzokundikana kana kumunetsa kumberi ndeuyuyu. Ndobva tanonga-nonga ndobva tasadza bheke reduwo tikati hazvina kushata. Then tine imwe futi bheke unfortunately bheke racho ratorikangana. Bheke iri rine hembe dzaifanira kunge dzakaenda kuchipinge. Saka kana iwo munhu wakatumira hembe izvo because ndedzechimwana chikomana. Saka ndokumbira kuti ugozondipa go ahead yekuti ndongodzipa chero any person here because kuti ndidzokera kuchipinge izvozvo zvinongona kuti torei nguva ndozvandokwanisa kutaura. Saka gogo muri sei? Ndiri right hangu. Handiti. Asi mazuva anogwadza. Mazuva anogwadza. Alright. Saka patakuinda mutombo unoona kuti zvii zvaanokwana nezvaasingakwana ndidika. Toenda ndei. Vanhu vetsanga vaigare bi. Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vakatangire bi. Vanhu vekutanga vakatanga. Grito! Chaka! Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigara. Tawia. Mauya ka. Buna rupasa. Rupasa hapana. Kakuti paise pasi zvizvo. Vatowacha. Vakashe marenza akubigirai hembe dzemuzukuru. Kwa hiti. Vagani bata, nelugo kornesma. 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 Vagani bata, nelug
Tinoda kutendai nerudo rwenyu rwamatiitira kuburikidza nevaranda venyu vaburikidza kurangarira nokupa nokutambanudza vakomborerei muwawedzere pane zvose zvavanoita kutadza mbiri yenyu nerukudzo rwenyu Mwari Baba Jehovha samatenga kumutsuru kudenga. Tinopa kutenda zvikuru kuti varambe vakadaro vachigoverawo vamwewo nendigo rudo rwamunotarisira pavaranda venyu Mwari Baba. Chivaitirai zvose pavanosvika nezvose zvavanokwanisa Mwari Baba. Toziva kuti isimba renyu nerudo rwenyu mbiri nerukudzo zvive kwamuri Mwari Baba Jehovha samatenga. Naivo mashomanene ndinoasira muzita renyu neremunakumani romwamutsveno kana usingaperi. Amen. Amen. Amen.
Ah, ini ndinotenda. Mwari vakanaka. Ndinokutendai chaizvo. Vanhu veSamariyeni, ndizvo? Samariyeni. Ndinotenda nemuzukuru wangu amaitira izvi. Ah, ndizvi kuti ndotenda chiti kudi. Mwari voga ndovanoziva. Matendero acho ndoshaya kuti ndotenda nchiti chii. Mwana womwana womuzukuru wangu uyu muzukuru. Mwana womwana womwana. Saka, ah! Ndaitoshaya kuti ndodi. Zvino Mwari vakapindira. Ndinotenda hangu. Ndatowana machengetero mwana ndichitomupawo zvokupfeka. Chete, handichina kana bipi, handichina, handichafunga kuti mwana ndichamupfekedzei. Asi Mwari ndinokutendai nokusingaperi vanhu veSamariyeni. Ndingati naizvozvo. Amen. Amen. Matiitira nemuzukuru wedu. Mwari ngaakudzwe. Muramba makadaro nerudo hwamunako. MaSamariyeni. Amen. Chitaurawo. Maita bara. Kuti nezvikuru. Amen. Amen. Saka guys, ndizvo zvese zvatakatavinga muzivana nhasi. Apa takungoti ga because tuda kuinda kuvanhu vakawanda nenzvimbo dzakasiyana muzivana nhasi chete. Saka tofanira kuzvipedza nhasi kwete mangwana asi nhasi. Nekuti pane gwendo kwatine tinago muzivana mangwana. Tinokutendai gogo taurai tinzwi. Mangwana nakanaka maSamariyeni tiri pano pagogo mutekwa navamutekwa toda kutenda. Ne nhumbi dzamagona kubetserawo kuna Ashi. Toda kutitenda. Mwari akuropafadzei, Mwari akuwanzirei, Mwari akuwedzerei pamakatapudza. Ndini gogo changamire. Mangwana nimose. Amen. Saka tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Bye bye. Amen.